wakadi mwanasikana? Mangadini mfundisi. Ndasimba. Unonzani? Ndinonzi Gloria Dzorwa. Okay, wandishedzere ndazoda wandishedza kai. Ndakudaidzira dambudziko rangu pekuraramira pangu pekugara. Handina munhu anonyatsondichengeta zvakanaka. Sekuru vandanga ndinavo vakashayika. Ndakasiyiwa ndina gogo chete vari kundichengeta. Havana mumwe munhu ari kukwanisa kubatsira kundichengeta. Hama dzese vekwangu vekwamai vangu havasi kuda kundichengeta, vese vari kuramba kundichengeta. Izvezvi ndigogo vari kundichengeta, mukadzi wasekuru muroora wamai vangu ndiye ari kundichengeta. Saka ndandichikumbirawo vanhu veStar FM vanokwanisawo kundibatsirawo pamwe chete namufundisi. Ndikukumbira kuti mundibatsirewo. Ini ndawandizira kupi? Imimi ndakakuzirai panapa muchiuya muchiona gogo vairwara, gogo vamena yemo vairwara panapa. Apo ndakurangarira. Wane makore mangani nawo? Ndine 32 years. Ayo 32 dzakawanda. Taura dzimwe. Unenge ani tuparetu unechi? Ndine 32 years. That's true. Okay. All right. Saka chii chimwe chaunogona chokuti kana tikanzi toda kuti batsirane unogona chii? Inini chandinokwanisa kuita nditi kuimba. Kuimba ndiko kwandinokwanisa kuita. Nekuti maoko angu haakwanisi kubata. Makumbo angu ndinotogwesha, ndinokambaira. Okay, ko wheelchair? Wheelchair ndinayo. Yakatorwa nemwana wehanzvadzi yasekuru ari kurwara. Akaita stroke. Saka zvikureva kuti akutoti iwewo ndouri nani pane iye? I don't know why. Vakatora kuti hanzi gumbo rake rakatsva here kuti saka ada kubatsirwa newheelchair. Iwe uchiita chii kana iye aine wheelchair? Inini ndinokambaira. Iye akaona kuti pakukambaira kwangu anotombokwanisa kushandisa wheelchair. Okay, hanzi ichadzoka rini? Hanzi inini ndakamutoti ndine vanhu vachada kuya kuzonditora panapa. Zvikanzi kana vauya vanhu vachona inodzoka. Okay, ndianani anoda kukutora? Ndaitongotauro wangu kuti igouya. Igokasika kudzoka? Alright, it's all right. Saka uri kuda here kuti chinhu ichi ndichishambadze pasocial media? Ngazvishambadzwe because handina vanhu vari kuda kundibatsira. Ngazvishambadzwe kana pasocial media ngazvibude, kana kuStar FM kuRadio ngazvibudiswe, nekuti hapana ari kuda kundichengeta. Alright, it's okay mwanangu. It's okay. Ndichazama kudaro. Ndichazotaura newe mushe da kuti mbonogeza. Ndangotira kuti vanhu kuchechi kwangu vangoona nedzimwe hama dzinofamba neni. Asi ndichazonyatsotaura newe zvakanaka. Da kuti unyatsopfeka kunyatsoita inge amheno kuda kunokwira ndege. Then tozoita setozogara pasi, then we talk. Ndisati ndadzokera. Handiti? All right, my friend. Thank you.